Zvino kwa sai zvakare hama dzinodiwa pa chirongwa chedu pa RHI Media. Apo tinokurukura zvakawanda pamusoro pezvinhu zvinogona kuitika kana zviri kuwanikwa mukati medzimhuri. Panguva imwe cheteyo tisingakanganwi kuti patinoverenga shoko ramwari tiri kutsvaga kunzwa uchenjeri, tiri kutsvaga kunzwa zvingabatsira mukati medzimhuri dziripo kuti Mwari anombotii, Mwari anodei. Ndozvinhu zvatiri kunyanyotarisa nokuvhunza mukati meshoko ramwari. Pachidzidzo chatiri kuita mukati memangwanani ano, zvinogona kunge vamwe vedu vasisiri muposition ingaenderana nokuverenga kwatiri kuita kana kuti nechimiro chatiri kuda kutsanangura nezvacho mukati memangwanani ano. But musanetseke vana vamwari, kaona kuti nyaya yatiri kuda kukurukura iyi haisiri kusvika musituation yamatove. Zvimwe pada ndava kutaura imi makasotobuda musituation iyi, asi Mwari atibatsire kune vachiri mukati mechimiro chatingada kudzidza nezvacho. Mwari atiitire nyasha patinoverenga, zvikwanise kuva mushonga, zvikwanise kumutsiridza, zvikwanise kudzoredzera marriage yedu, tigova nemisha inofadza, misha inoparidza kunaka kwaMwari pasina shoko rataurwa. Mwari wokudenga atiitire nyasha. Chidzidzo chedu chanhasi tichaverenga nyaya yandasarudza pamusoro wenyaya iri kutiwo ndopa zvafira apa. Mutauro unonyanyoshandiswa vanhu vaine hope yokuti zvinhu zviri kuita. Kana munhu achine tariro yekuti ndikadai so zvinobva zvaita, ndikazodai zvinobva zvabuda, zvikazoenda kosvika pekuti zvaaifungira kuti zvinobuda zvaramba, ndopanoshanda mutauro wekuti zvafira pano, ndopazviri kufira. Saka chikomborero kuti utoona pazviri kurambira, because mukana wokuti ugadzirise unenge watoita. Mwari wokudenga atiitire nyasha patichakurukura pamusoro penyaya iyi. Tisati ndaverenga mukati meshoko ramwari, regai tive nenguva yokunamata. Kuna baba vedu vari kumusoro kudenga namuponesi Jesu, mufaro wangu mangwanani ano kuuya pamberi penyu nemhuri dzamakasarudza kuti dzirarame kusvika pazuva ranhasi. Ndinokumbira nyasha pachigaro chitsvene. Ndinokumbira Mweya Mutsvene Mwari, pakuverengwa kweshoko renyu imi muzarure ndangariro dzedu. Mutipe simba rekurarama sokurayira kwenyu. Chidiso chedu Mwari ndechekuti musati mauya tigova nemhuri dzinofadza, mhuri dzinonongedzera nekuparidza kunaka kwenyu. Tiitire ivo nyasha patinoverenga uchenjeri uhu, imi mutipe simba rekurarama sokutaura kwenyu. Muzita raJesu tinonamata tichitenda, amen. Tiri kuenda mberi nechidzidzo chedu munguva ino yemangwanani. Tichatarisa nyaya yedu kubva mubhuku ravatongi. Tiri kuda kungotora muenzaniso wezvinhu zvakaitika, kwete kapo yakararama, but ndiri kuda kutora imwe pfungwa yakaitika pamurume atinonzwa nezvake, atakaverenga nezvake, ainzi Samson. Ndo patiri kuda kungotora nyaya yedu. Tiri kuda kuenda kubhuku ravatongi, Vatongi chapter 15 verse 14 verse 15. Ndichaverenga panapa. Ipapo wakati achisvika Rehi, vaFiristia vakamupururudzira. Ipapo Mweya waJehovha ukauya pamusoro pake nesimba guru. Tambo dzakanga dzakasunga maboko ake dzikafanana norushinda rwakatsva nomoto. Zvisungo zvake zvikanyauka pamavoko ake. Verse ya 15. Akawana rushaya rwembongoro akatambanudza ruoko rwake akarutora ndokuuraya varume vana mazana ane gumi narwo. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Tinobata nyaya ya Samson kubva paakatanga ku chapter 14. Samson akaita zvinhu zvakanga zvisina kukurudzirwa navabereki vake. Tinoiverenga nyaya yake achida musikana patimina paya, achizotsotswa achiita sei, achimutsa hondo achirwa nevanhu. Apa tiri kumuverenga ari kuenderera mberi
nenyaya dzake dzemusikanawo. Ndede kuti tibate pfungwa iyi yezvakaitwa naSamson. Panguva Samson yaakazvimisira kurwa navaFiristia, panguva yaakatanga hondo navaFiristia nenyaya dzemadzimai, Samson akaitirwa zvese. Pane imwe nguva vakamusunga, pane imwe nguva vakaronga varume veguta kuti vauye kurwa naSamson. But kunyange zvakadaro havana kukwanisa kubudirira papfungwa iyi. Apa ndiri kupada pane imwe pfungwa yandiri kuda kuti tibatsirane kutarira. Bhaibheri riri kutiro one time Samson akasungwa. Samson asungwa, shoko ramwari rinotiro pakaita nguva yaakanzi Samson, tarira vaFiristia vauya, simuka. Ivo vaine plani yekuti masungiro atamuita haana imwe nzira yekuchabuda nayo. Zvekuti kunyange vaFiristia vakanzi vasvika, namasungiro aitwa Samson haachagoni kubuda. But ndaida kuti muone imwe pfungwa. Zvinonzi mweya wamwari wakauya pamusoro pake. Shinda dzanga dzakasunga Samson panzvimbo yokudambuka anzwa meseji yokuti vaFiristia vasvika, hadzina kudambuka asi dziri kuita sedzakapiswa nemoto dzakatsva. Shinda dzanga dzakasunga Samson paakanzwa meseji yokuti vaFiristia vauya, shinda dzanga dzakamusunga. Bhaibheri rangu riri kutiro dzakatsva. Samson ndokubva vatoona amira. Ende paakamira, chinondinakidza manje, paakamira Samson hunzi akatarira paanga ari, ndobva aona rushaya rwembongoro, shaya yedhongi rakafa. Kwete dhongi benyu, but dhongi ranga rakafa. Ndobva akaona rushaya, achibva anonga rushayawo, ndobva amira. VaFiristia mukuwanda kwavo, vaFiristia mune zvose zvavaigona kuita, vakauya iye aine rushaya rwembongoro. Ndobva arova varume ava, akavarova. Bhaibheri riri kupupurira kuti pakafiwa nevarume thousands, varume vakaparara. Saka ndaida kuti tibatsirane kuonesana pfungwa iyi. Murume one murume pavari kuuya kwaari kuzomurwisa, vamwe varume havana kuuya ari one, vakauya muhuwandu hwavo. Mukaiverenga chapter 15 verse ya 15, haisi kutaura zvemahundreds, iri kuti akawana rushaya rwembongoro akatambanudza ruoko rwake akarutora, ndokuuraya varume vana mazana ane gumi narwo. Hundreds varume vakarakashwa vakafa nenyaya yerushaya rwembongoro rwaanga akabata. Saka murume wani aiva nesimba rekurwisa varume vakawanda zvakadaro. Ende aita basa iri rose kwakaita kutya, kwakaita kudedera mukati mevillage ravaFiristia vachiti murume ari apa hatisati tamuona. Saka murume atiri kuda kutaura nezvake panguva yemangwanani ano haaziri murume wokuti aigona kurwiswa navarume vatatu vakamukunda, kana kurwiswa nevarume 20 vakamukunda. Aitoda varume vakatrena zvekurwa. Iye ari one, hapana zvavaimuita, havasaimugona. Samson ndiye murume andiri kutaurawo. Ndaikumbira kuti tiende pamberi mbijana techedza kupatsanura nekutsanangura pfungwa yedu. Saka mukufunga kwangu ndinombofunga kuti varume ava pavaienda ndo zvaitoonomawo kuti vaoneke kudzimba. Maikudzi ndichambonobatana nevana baba Atinashi tione konorwisa mukomana Samson. Samson atishungurudza, but nhasi tabva tataurana vana baba Muniri George nevamwe vese vari kuuya tende korwa. Saka ini ndiri kutora baba Atinashi, toenda konotora baba Franz, tobva taenda. Samson nhasi tiri kupedzerana naye. Saka chinozondibata pandofunga pfungwa ndechekuti, ko pavaizodzoka vakundwa varoho,
madzimai vobva vavhunza. Ah, ndimi zvemadzoka. Zvafamba sei kwamaenda? Samson obva ati, ah, tadzoka shuwa, tadzoka. Varume ava votaura vachiti tadzoka. Madzimai vobva vati, ko nhasi zvabuda sei pahondo yenyu naSamson? Mabva muchiti makawanda ende mune simba rakona kukunda. Dzoka achitaura kuti atarohwa. Ende kumunhu wechirume news dzinonakidza kuripota ndedzekuti ndakunda. Munhu wechirume news dzinganakidza kuti aripote nekuudza mhuri yake ndedzekuti atakunda. But apa ari kudzoka, vari kudzoka varume vanga vasara vacho vanotaura kuti George atofa na Simon abva afira ikoko, vana tafira nyika vabva vafira ikoko, isu tazongotoponavo, but ndakuvadzwa gumbo rangu iyi. Mukomana iye haiti, vadzimai vobvunza kuti saka arwisa nei? Zvonzi anga angononga rushaya rwembongoro, ndo rwarova narwo, hondo yedu yose yakundwa. Vadzimai vaizoti, saka muri kuti toita sei kana imi varume ve village masvika pakukundikana hondo nemurume umwe chete? Samson chake kwaiva kurwisa nekuparadza, but varume ava vaigona kungozonyarara vachironga mamwe mazano. Varume havagumirwi pahondo, vanoronga imwe strategy. Vakasara vacho vanenge vachironga revenge. Toita sei kunorwisa murume anonzi Samson? Ndaida kuti tingobatsirana kuona picture yemurume ainzwi Samson, kuti ari one aiva nesimba rekurova varume, rekuparadza varume, kwete 20 kana 30, but hundreds dzavarume, thousands varume. Ende ndiye murume akamboita minana wa day, akabata makava, akasunganidza, akaisira moto, zvikapisa minda yavaFiristia, ari kuvadenha kuti hondo itange. Saka ndikutaura zvemurume aigona kubata makava, kubata zvinhu izvi, akasunga, akasaidzira minda yavaFiristia ikaparara. Pavaida kurwa naye vaikundwa naye. Nditendere kuverenga vhesi iri kutevera. Takuenda pachapter 16 ya Mavatongi, chapter 16 verse 15. Ngativerenge ipfungwa iyi. Iye akati kwaari, zvino ungataura seiko uchiti ndinokuda kana mwoyo wako usinganditendi? Zvino wandidadira katatu usingandiudzi kuti simba rako guru rinobvepi. Verse ya 16. Ngatimire ipapo tichaiverenga. Apa tava kutaura neumwe muovheti. Uyu ari kutaura mashoko aya haasiri mudzima, haasiri murume. Pari kutaurwa mashoko aya ndiDelaira, mumwe mukadzi akaonekwa naSamson. Kuchapter 15 tabva uku. Anga ari kurwa hondo dzake achikunda, but iye zvino azosangana nemuovheti, munhu akanga akatrena kurwa but asingashandisi zvombo kana kushandisa nharo kana kushandisa hasha. Asi uyu anga akatrena kurwa kuburikidza nesubmission. Ari kutaura naSamson. Sorry. Ari kutaura naSamson. Anoti, iwe uri kundidadira. NdiDelaira. Uri kundidadira kuti unondida. Vanoda chaivo chaivo kana dai vairevesa iwe. Zvekuda chaizvo chaizvo zvaifanwa kungoratidza nekunditaurira chokwadi. Wakandiudza zvesimba rako ukati mukasunga vhudzi rangu murovera mbomba pasi ini handina kwandinoenda. Tikazvitraya ukadambura mbomba dzatanga tarovera ukadzura zvikaita zvakanaka iwe ukabuda.
Ukandiuza zvimwe tikaita ukati tikakusunga hauna kwaunoenda tikakusunga netambo dzisina kumboshandiswa iwe wakadabura iye zvino izvi uri kungoramba uchindinyepera Samson unondida here sei uchindidadira ndaikumbira kuti tibatsirane kunzwa statement iri kutaurwa panapa na Delaida hanzi Samson kuramba uchinditaurira zvinhu zvisingabudi kuti tikubate uri kundidadira ende musakanganwe kuti murume atiri kutaura nezvake anonzi Samson uyu murwi mukuru wekuti vaFiristia vose hondo dzavo hapana kana one aida kana kuti aigona kumira muground rekurwa na Samson Vese vaito shamisika kuona ari kutaurwa naye na Delaila. Vachitonetseka kuti ari kuzvigona sei Delaila kuti amubate mumaoko agotaura naye zvakadaro. Samson, a mighty warrior, panyaya dzekurwa, ari kutaurirwa mashoko, uri kundidadira. Varume vakauya kwaari, vaine simba, vaine hasha. Vaine zvose zviye kurwisa zvakaramba but mukadzi anonzi Delaila anotaura na Samson achiti uri kundidadira hausi kuda kunditaurira chokwadi and musafunga kuti mashoko aya ari kuverengwa achidaidziswa sezvandiri kuita pamhepo aiwa kukofunga Nofuka Samson paanga akaradzikwa because mukaverenga nyaya zvinonzi Samson aiudzwa mashoko aya akaradzikwa pamakumbo aDelaila akaradzikwa pamakumbo aDelaila Astaurio Sam Are you serious? Sha ndochimo nyepera so Sam You remember last time? Wakandudzenya kuti ndikakusunga nemabote manyowani zvikaramba. Izvo zvandudza zvimwe zvaramba. Saka iwe haundide. I don't think you are serious nekundida. Mumashoko manyoro. Mumashoko ane kuzvininipisa. Mumashoko ane kuzvininipisa submission yese yaitwa na Delaila. Izvai zvinoitika paverse ya 16. Hanzi neverse ya 16. Zvino wakati achingomutambudza mazuva ose mwoyo wake ukanetswa kusvikira pakufa. Samson anga achiudzwa mashoko aya every day achinyengetedzwa achinyengererwa varume vaiuya kwaari nesimba vairohwa pasina mutauro vaifa vachitofa vaipona nokutiza but Delaila akauya kuna Samson ne submission akazvininipisa aine hunyoro achitaura na Samson zvakanaka naka Samson anoti ndakanzwa mashoko aya mazuva ose akasvika pakuti regai ndiudze mukadzi uyu chokwadi panobva simba rangu mukaverenga verse 17 Samson ndopa anozotaura achiti ye simba rangu riri mumvudzi rangu kubva pakuberekwa kwangu handina kumboveurwa musoro wangu saka mukangogona kuveura musoro wangu mapedza neni ende ndiani aigona kubata musoro wa Samson ndavarume vose vaizikanwa nesimba neumhare vakazviedza zvikaramba kwese ndeyekuti aigona kuzobata musoro waSamson nawo ndiani tichiri pamwepere wana wangwani zvatoramba kuvarume vose zvaramba ende dai Delaila akaita mistake yekutsvaga varume vemuvillage kuti uyai ndazoudzwa pane simba rake zvanzi panoda kugerwa musoro dai Delaila akaita mistake varume vaiuya ava aizopinda basa rekutakura zvitunha vatofa achienda kunovarasa because Samson hapana aigona kumubata but aigona kubatwa na Delaila ndaikumbirawo kutaura pfungwa iyi vana vamwari mukati memisha mukati medzimba mukati medzimhuri mavona here payafira ndo payafira apa
bayafira mamirages ariko mumakore atiri kurarama aparara divorce rate iri kukwira zuba nezuba chi chasiana pane vana mai nevana baba vakararama kare nevana baba nevana mai vari kurarama mazuva chi chambosiana divorce rate yakwira kudarika michato vanhu vari busy kutsvaga zvingabatsira kuti vasiyane saka chii chasiyana pakati penyu ndaikumbirawo vana mai nguva dzakawanda dzandakataura paRHI media ndaishanda ndechitaura zvevana baba nguva dzakawanda but imbonditendera iwo kwanhasi nditaure pfungwa iyi vanhu vakawanda vachema mudzimba nenyaya yevana baba vanhu vakawanda vatambura nekuda kwevarume vasiri faithful vasina kutendeka mukati medzimba varume vasina kugadzikana varume vana maziso anovhima saDavhida varume verudzuru vashungurudza zvekuti vana mai vachema but my question is imimi mai ichokwadi zvinhu zviri kuitika muri kuzviona but chii chaifanirwa kuitwa nemi chamungadai musinavo kufunga inzwai hama dzangu ini ndiri baba ini nditori murume zviri mandiri ndo zviri muvarume vese tingori varume tese tine kufunga kumwe chete tinongosiyana maonero but creation order yamwari murume akangosikwa ari murume ende tiine kamuonero kanoda kufanana munhu wese wechirume ndiye munhu asinganetsi kudhila naye asi zvakaitika ndezvekuti hamuna kuziva kuti anodhilwa naye sei murume haadi munhu anomuchalenja regai ndigombira ipo papa zvekuti pandaa kuda kutaura manje apa minamato yekunyarara inogona kuitwa akuda kutaura kuti iko nhasi regai ndingotaura sezvinotaura shoko ramwari munhu wemurume by nature yecreation haadi mudzimai anomuchalenja murume akangowana munhu anomuchalenja nekuda kwenature yechisikirwo murume anotanga kupinda muaction yekurwa mazvinzwa here maiguru murume wese kubatanidzira nemurume wenyu wamagara naye 10 years wamagara naye 20 years inyasha dzamwari not kuti pane zvamakaita zvinoshamisa machallengero amunomboita murume wenyu paanoda kutaura mechimunyaradza semuri kunyaradza muchechi necha yemunhu wese wechirume murume haadi munhu anomuchallenja murume akangowana munhu anomuchallenja panzvimbo yokubvuma kuchallenjwa unotanga kupinda muaction yehondo saka dzimwe hondo dzakamuka mumamarriages vamwe varume vakatiza marriage kunyangwe muinavo kusvikana nhasi muri kuverengwa nekudanwa senemu imwe chete but mupfungwa akatobuda mumarriage yacho imi munomutaura zvakawanda akaenda adzoki akazodai zvakazodai paakaenda kutripi nebasi ndakazonzwa mastories ndakazobata foni yake ndikaona mamessages ndikazoona zvakati hakuna murume akaenda konoita ngochani kuya kutori nevamwe vakaenda kotaura neunyoro saka murume anoattractwa kana kuti anogona kuita zvose as long as awana mudzimai ari submissive saka iye zvino izvi tiri kurarama mumamarriages ane mawolves murume agara by nature haadi kuchallengewa mai by nature vari kutiwo inini manje ndoda kuratidza kuti zvauri kutaura hazviiti and the moment yamoda kuratidza power mai whether the power financial power whether the power positional power yokuti kubasa mune chigaro chakati kurei you command vanhu vakawanda varume vachimanya but kana madzoka kumba kune munhu ariko ari kuda respect yakakwana
Gaindi chienda. Tuerenge pamberi apa. Pane mfungwa indana uti. Tibati. Ngatende kuna Peter wokutanga. Timbo tora ime mfungwa ikoko. Peter wokutanga chapter 3 verse ndia 5. Peter wokutanga chapter 3 verse ndia 5. Regaiti kurumi zetashka. First Peter chapter 3 verse ndia 5. Timbo nzwa ime mfungwa. The guy Tishike, Tiberenge, 1 Peter chapter 3, verse 5. Verse 5, Ilkut Pana. Chapter 3, verse 5. Ilkut, no kuti saizo zo, kare, vakazi vachene, vaitarira kuna mwari, vaitarira kuna mwari, vakazvishongedza, vachizvisa pasi pavarume vavo. Bible kuti saizvozvo vakadzi vachene vaitarira kuna Mwari vakashongeza vachizvisa pasi pevarume vavo. Saka mukati menhorondo yekurarama chakachengeta michato, chakachengeta mamarriages evana mbuya vedu, evana sekuru vedu, evana baba vedu, evana mai vedu, inyaya yokuti kumba kwaiva namai vaigona kuzvisa pasi pemurume wavo. Chakonzeresa ma divorce rese kuti awande haisi nyayo kuti vanhu havana zvekudya, haisi nyayo kuti vanhu havana pekugara, haisi nyayo kuti vanhu vari kushaya zvavanoda paupenyu. Vazhinji vanotowana zvakaringana paupenyu ndo vatori mberi nenyaya dzedivorce. And the Bible iri kuti vakadzi kare vaitarira kuna Mwari vakazvininipisa. Wo, zvisa pasi pevarume vavo. Now, ndeikumbira kuti tirege kupfuura papfungwa iyi. Vese haina kuti vakadzi vese. Yati, naizvozvo, nokuti naizvozvo kare, vakadzi vatsvene. Ndeikumbira kuti tibate pfungwa iyi vana vaMwari. Havazi vose vana mai vairarama makore aya, vaiva vatsvene. But tiri kupiwa mwenzaniso wevakadzi vatsvene. Pepe ndabata nenyaya dzaDelaila. Delaila anga asina kuroorwa naSamson. Whatever zvaiitwa naDelaila anga achigadzira inonzi customer care. Because aiziva kuti the moment yandinovhiringa Samson ndatorasikirwa. Saka aifanwa kubata Samson zvakanaka. Because yanga is marriage yatinoverenga sekuverenga kwatinoita mamwe mamarriages. Ndo saka ndaibata. Asi chandaida ndechekuti simba raiva naSamson rekurova thousands varume rakakundwa nesubmission. Saka regai tichiverenga vakadzi vatsvene vaitya Mwari vanga vakaroorwa zviri pamurayiro. Ngatinzwei pavhesi ya 6. Peter wokutanga chapter 3 verse ya 6 inoti saSara waiteerera Abrahamu achimuidza Ishe mava vana vake zvino kana muchiita zvakanaka musingatyiswi nechinhu chipi chinovhundutsa. Mwari atiitire zvakanaka, Mwari atiitire nyasha. Ndaikumbira kuti nemweya waMwari tese tidzoke papfungwa iyi pavhesi ya 6. Mwari atibatsire vana vaMwari tidzoke papfungwa yakakosha iyi. Bhaibheri riri kuti saSara. Saka uko hataigona kupedza mharidzo yedu takamira panyaya dzaDelaila. Asi iye zvino ndaikumbira kuti tichidzoka manje tazopiwa muenzaniso wekapo yainamata Mwari, wekapo yaitya Mwari, Abrahamu naSara. Bhaibheri riri kuti Sara aizvisa pasi pemurume wake, aizvininipisa kuna Abrahamu. Pamusoro pezvo Bhaibheri noti Sara aitoti kuna Abrahamu Ishe. Sekurayira kweshoko kuna Genesis chapter 3. Nekuda kwezvaitika izvi murume achava Ishe wako. Bhaibheri harisi kutaura zvanhasi, riri kutaura zvakaitika zvinogona kubatsira misha yanhasi. SaSara aiti kuna Abrahamu Ishe. Saka nyaya haizi pavara kana kuti pawedi rekuti Ishe. Nyaya iri pa action dzaitorwa naSara.
Ushe wanita urwa wenga huri pa practice yavo
nezvavaiita vaizviita sokuti murume wavo ndishe. Mwari wokudenga atibatsire. Ndopafira marriage yedu apa. Ndopafira mufaro mukati medzimhuri. Takakungoimba dai tadzokera ku Happy Homes, dai Happy Homes yadzokawo kumba kwedu irege kuva yepamhepo, but dai yararama kumba kwedu ichokwadi inogona kurarama. But imimi mune character yakaita sei? Munotenda here kushoko raMwari? Mumbotanga kuzvipractisa nasi muone zvazvinoita. Murume wenyu ane rudo rusingaiti rwakakurisa rwekuti vari kuseri vanorwona, but haana pekurupractisira because ruri kushaya munhu ari submissive. Rudo rwovapo, and submission ine love hazvisiyani. Kana murume akawana mudzimai wake akava submissive kwaari, rudo runoramba rwechiwedzera, submission yechiwedzera. Rudo rwechiwedzera, submission yechiwedzera. Rudo rwechiwedzera, submission yechiwedzera. Then wed Happy Homes ratanga kurarama. Mwari wokudenga atikomborere. Mwari atiitire zvakanaka. It's never too late pahondo dzamarwa. Mukana wokutangisa uripo. Madini makumbira Mwari. Ishe garaivo mandiri. Mundidzidzise kuteerera nekurarama sokurayira kweshoko renyu. Mwari ndi Mwari. Vanhu vakasikwa. Ngatidzokei kuna akasika. Tigorarama sokurayira kwake. Happy Homes icharega kuva yepamhepo igova yepamba pedu. Mwari atikomborere. Ndichanamata. Baba vedu vari kudenga namuponesi Jesu, tinotenda nyasha dzenyu nemukana waMatipa. Toda kutendai nekutirwira kutipa mukana wokudzidza shoko renyu. Kune misha yakawanda yararama misodzi panzvimbo yemifaro. Kune misha yakawanda vanhu havachatauri vese, vava kungoita maactions nemamudzi day and night. Mwari wokudenga, tibatsireiwo mudzorere kuzvininipisa kune vana mai vedu. Mudzorerewo rudo kune vana baba vakatama mumisha, vakasara vakatakura senemu ya Mr. and Mrs. but ivo vakatama mumarriage yacho. Dzoreraiwo rudo rwaMwari. Zita renyu rigokudzwa. Musati mauya misha yedu, michato yedu ipupurirwe zvakanaka. Vamwe vakanga varasha mwoyo vachiti agoni zvavo vakaroorwa navarume kwavo, ini wangu hapana zviripo. But toda kutenda iMwari nokuti inini matidzidzisa submission inokunda zvakawanda. Tibatsireiwo kubva zvino tinonamata muzita raJesu. Amen.